Sengezo Tshabangu ouya achitaura achiti aiwa, magrouping angaitika mumaopposition parties handine basa nawo. Sengezo Tshabangu mukomana anozovhura hombe, nokuti akuona Sengezo Tshabangu uyu anenge atori neproblem, anenge ada kutoinfiltrata kumapolitical parties evanhu, kunyanya maopposition akasimba tasana Blue Movement. Tisapinda mashoko atakuona Sengezo Tshabangu, noti bva wasubscribe, like, woturn on the bell icon. Tipinda paendo pakanyora achiti, "I don't have a problem with these groupings, not at all, but they must remember we have a country to serve. These youngsters have a lot to learn in politics, especially Pasho Sivanda. He is a raw politician who must learn from the best, not all these dunderheads he's teaming up with." Ndo mashoko anoyatakwa panapa naSengezo Tshabangu achiti aya magrouping ana basa nawo, but inini ane basa nenational development. Ari kuuya achikurudzira vamwe vana Pasho Sivanda vachiti aiwa, munofanira kukopa kune vanhu vakuru vakuru mune zvepolitics. Mbotiudzai mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pemashoko aSengezo Tshabangu? Pinai mucomment section medu, munomuziva Sengezo Tshabangu neinfluence yake zvakakonzeresa. Muzanga nosubscribe, kulike, tinoturn on the bell icon.